ati yakangopinda yemwana akaita sei akashaika asi vakazoimba mai wacho asiri oya mai I remember it's last year yemwana mai akamira pachiti mwana wakawigwa inevhova tetezo ndiyo okay saka ino zviri kuti hembe yanga hembe dzisina kubhoiwa kuendesa sei kuna mai wacho ari ivi mai mune here challenge pakutora hembe dzemwana wenyu imi ndikuda sei imini ndikuda kuti hembe dzine kumba kwadzo kumba kwadzo ndikuda kumba kwemwana wakawigirwa mwana wakawigirwa mwana asi ndi mmai wacho ndini mai wacho mwana wakawigwa nesipo mwana akawigwa musipo asi imi mamune hembe dzemwana dzamamuna ndizvo saka imi muri kuti hembe dzo dzichiende wakafira mwana zvaukweko imi doti koko dziende munana mwana zvaito vakatora vakaviga ati imi inoda kuti dziende ikoko wamuda unopa utachengedza hembe dzemwana wenyu wakatora mwana kumochara chiviga ndivanoita ambe musarambe makasungirira mukaramba makasungirira iyo yakatongwa ikapera zvichii pamusoro yemama ini ndini Peter Mafu ndini baba wemwana uyu saka mwana uyu kuti nyaya iyi yakauya kudare muno muna igore rapera rakaya mugore rapera muna Mei ikambobatwa muno ikazosiyiwa pokuti ayo tiri kuda kumbotsvake mapurisa akakwanisa akanga akambobata nyaya yacho kuti zvikoti kwemayasipa saka isuti atakamira tichiti tichachizorokuti chiuyai mapurisa aya pane zvakazoitika kuti nyaya iongororwe saka kusvika kubva mazuva ichoyo ini takazoona kuti tine mhaka dzemwana tatinadzo kuti waigara nemwana saka rateta acho akatora mwana akachengeta kumusha kwavo ndiwo pakazova chiti asisu takachengeta mwana kumusha kuti mutemo wedu waigariwa nditete saka takanga tisina kutora mai wacho nekuti tete ndiwo anogarira pamumvuri saka tati mutemo zvaunodaro isisu mbasha dzarati tiendese kune vadziwei imiri mukazitora izvezvo mukaziendesa kuna tete munoti imi tete azoite chii nadzo kakuoneke ndiveke kuti isisu matinoziva kuti munhu akanga ashaika wadziwe munhu wacho ndo anongoita kukuwa zvinhu zvavo kana kuchengeta zvinenge zviri kwaane waridziwe wenyaya dzacho saka sisi kuti tiendese mbasha idzi nekuti dzaa dziri kumba kwavo uzopanuzore mwana akafa ndewe ngepamukwambo ndepamkwambo ndiri mukwambo waka ini ndiriite zvazvo mwana wakafa ngewamukwambo mwana wamukunda wangu saka mukunda wangu pakaipa mwana amukunda wangu angasipa murume wacho wanga asipofuti wanga zvisataura saka izvi murume wacho ari hapana pana tete wacho wakatori mwana kuhospital saka nyaya yenyu inoramba irutendere because imimi hamuna marambe ekuti mukakwanisa kutora hembe dzikaiti kuenda kucheka muninochitirana because zvamamure zvanga mutontaurira ndezvekuti kana maronga maina baba wemwana kana waronga kuti hembe dzemwana wako kuita sei there are two things zvezvaunokwanisa kuita nehembe dzemwana sorry ma is why sekuru imimi muri sekuru panyaya hamusi mubereki people who must decide vabereki wechi not imimi sekuru vabereki vemwana ngavadecide vauda kuita nehembe dzemwana wavo saka haisi nyaya yamai chete
Saka kana kuti yababa sheti inyaya yababa namai wati two zvawatisaida wati two ndozvikora. If they decide kuti kana pasina kuita hembe kana ukatisaida kuti muhembe takusososhawo ufe dzipiwo wana wakutambura ufe zvikwa wakatisaida kuti no isusu hembe idzi tinodzichera paguva rechii remwana wedu let it be ngazinochererwe pai paguva remwana because kuku chaiko kuna nemaruramiro because the reason why takayokotya muchiti makawiga mwana ndisipo nechi and it means kuti vanhu vakaita chinhu chisiri right then kana makudi muendese kuti hembeko maakuti here zvawakaita zviri right. It's an illegal act and it remains an illegal act. Haizokuita illegal act trying to legalize the illegality. Can't do that. Takati from the word go kuwigo kwakaita mwana maperezi asipo wakashata. And kuwigo kwakaita mwana maperezi asipo wakadini wakashata. Zvino zvikara takutora kuti hembe dzemwana dzatinadzo isusu vabereki wacho kunodziendesa kuna wakatikanganisira tiri kuti taakuti zvawakaita zvekuita mwana wako zvakanaka ndizvo isusu tiri in the process yati kuti mapurisa ngaite sei tikuti mapurisa ngaatitaure kuti chii chakaitika kuti vanhu hawawige mwana pasina bayasi kana paine mhosva iripo varopa pane mhosva yani yawo imba kuti aivarge vatendisa hembeko pachiwanhu zviti zvakanaka pachiwanhu ukaendisa hembe idzodzo kwawakashanja nadzo mavapa hembe dzemwana wenyu kwawakashanja nadzo wamunozorema ndiani ko dzimwe hembe dzacho pakafa mwana paakawigwa dzimwe dzacho dziripi pamusoro mapo ndati dzimwe dzacho pakafa mwana aibva awigwa dzimwe hembe dzacho dzaanga inadzo kwakachigara kwakazowigirwa ikoko dziri kupi wakawiga mwana ndani hembe dzemwana dziri pamusoro ichangamiro pamutata isusu pakaunzwa mwana wanda mapanza baba mukuru wemwana pawakaunza mwana wakauya kudhama mwana aine maronda mwese umu maronda ekuti angaita pound size right pawakaunza mwana hauna kuunza kana bhegi rekuti muzochinje mwana hembe ndati ive nyamukuri makatenga hembe kuti apfeke sinzi akauya asina hembe paakafa hembe dzacho makaisa isusu dzetakatenga takaparadza makaparadza hawo tatimumira idzi tati makaparadza sei izvozvi hatisati tapedza nanyaya mati makaparadza hembe dzimwe dziriratenga zvomwana makawiga mwana hembe dzake dzaakari kupfeka makadii nadzo ane manyuwani pe atoriko izvatikubvunza kuti dziripi hembe tinadzo izvozvizwa paumba zvomuinadzo hembe what do you intend to do nehembe idzodzo kuda kudzidii takamirira kuzwa kuti dzimwe dzacho dzakamira sei kuda kumirira kuzwa ani manje wana tezvaro wakatezvara aiwa mauda kuzowana tezvara hembe dzodzoki asi makakwanisa kuiga munhu musina kuwasuma takawasuma makawasuma tikawapa musuma wakatambira hembe dzaakuiga mwana wakati tazizwa hawana kupara mhosva hapana isi hatina kana dambudziko nao isusu kubvuma hatisi kuramba nyaya itike kuti uyo mai anako ndiye mai wemwana
nemurume wavo hamuna rusakana. Mwana wavo kokufa achigara natete ava. Tete ava kokuviga mwana iyeye, mai wacho nababa wacho wasipo wasikazivi. Saka yachiitika mai ndekuti ava tete waviga mwana kune hembe dziriko dzemwana, mai wacho nababa wacho kune hembe futi dzemwana. Ndosaka tikubvunza ava wakaviga tete neavamwe vayo kuti pamakaviga mwana hembe dzacho dzemwana makaita sei nadzo. Ndozvikuzi neava hembe dzemwana dziriyo. Tochitiwo kune hembe kune hembe. Saka nyaya yakudiwa yakuti dziri kuitwei nadzo hembe idzo. Mama vakagara nadzo mimba muiga vati vazoitechere kuti muchazoitei nehembe idzodzo ende dziri kugara papi dzinani. Exactly. Ndizvo zvichaiteka. Izvozvi zviri kutaura kuti tete mukwamo ndiye wakaviga mwana. Vakaroorwa here? Ehe, ndakaroorwa. Saka murume wenyu ndiye akaviga kamwana. Handiti akaviga mwana. Mwana zvakaitika pamusoro yechangamiri ndinodzedzere pamakwanisa. Mwana akasiyiwa pamba. Pandatobva kwatanga ndafoniwa kuti mwana asiyiwa, asi mwana state yaya haichaiti. Ndakasimuka ndikabva kwandogara. Ndikatora mwana ndikaenda naye kumapurisa ndikati ndasiyirwawo mwana ndikumbirawo tsamba yekuti ndinomuisa kuhospital. Ndasiyiwa tsamba yekuti ndakapiwa tsamba paDC. Kazi mwana muda kumisa gonda here kana kuti hawo. Ndikati aiwa mwana ndoda kuendesa kupi kuhawe. Nokuti kune vanhu variko vanokwanisa kuenda koramba vachimuona. Mwana akaenda kaadmitwa for 6 months. Ari muhospital manesi akati tiri kuda kadhi remwana rairapiwa mwana kumashure. Mai vacho pataienda kuhospital vanga vasingauyi. Baba vacho vanga vasingauyi futi notonga vari kupi. Haana kudhamba pamba pangu. Wakasiya kumba kuvabereki wangu. Kumba kwedu kwatakazvara. Paine umwe muroora. Mukadzi yangu. What was the reason? Yanga yaye kuti mwana anga apara. Mwana wenyu ataunza. Saka taunza mwana wenyu kana akafa musati dai. Vakasiyana 2012. Vakasiyana 2012. Ende vakasiyiwa 2024, 2012, 2013, 2014, 2015. Akauya futi muroora wangu akasiya mwana kwandiri pamutare. Asiya mwana kwandakatosiyira mwana ngari grade 3. Asira. Wekuti wewe wacho akazoshaika. Vavazoya komukumbira. Havana kutora yezve chisimba vakamukumbira vachiti pane chiga chatapata kuchechi kwedu. Tichadzosa mwana mandi. Tikafonera hanzva dzengombe. Ndikati ando zvataura mbuya. Tikati aiwa, miraitiwa pechi mwana sinzi wachada mudzosera mandi. Kubva ipopo vanozodzosera mwana ndipo kwazosera mwana akurwara. Obva wasvika vangomusiya pamba nasekuru. Watotaurira muroora wangu kuti akafa musati daidzeba. Asi paakafa mwana takaenda kunosuma. Takatanga kusuma munhu wanga ari kudhuze kwawo. Akati toda wanhu wekwamakwanza chaiwo. Pati toda mwana wanhu wekwamakwanza chaiwo. Sekuru vakazoenda nababa wedu vamini navo vanogara bocha. Ndiwo vakazoenda kosuma futi watambira wakati tiri 500 years yekuti vanhu vanga vakaramba tasingachafambiri pano. Tikati asi mwana tanga takaichengeta. Pataichengeta mwana murukunda nyundi akaya sekuru vanga vakasotongondifonera sekuru vahunda. Vachinditi mwana wenyu hatisi kumuda kumba kwedu. Ndikatombowapindura zvakati takakuti asi ndiripo ndakazononda ndichichaisha ndikati sekuru ini mama wangu akachengetawo vana vanga vazvarwa nemukunda. Saka sekuru kana muti dheri hamusi kumuda kumba kwenyu saka mati toita sei. Ndipo pavakazotakura mwana vaunza kupi kumba kwamai. Mai wangu akafana kubonga mukicheni yavakasiya yanga isina kana munhu. Manext doors akatodaidzwa nemurooro wedu kuti iye muonawo zvandasiya. Ndipo pakazondifonera pressure yanga yakuya kwandiri. Saka ndakaenda kotora mwana kuendesa kuhospital. Kuti mwana iye yanga asingachatarisiki. Anga asingachatarisiki. Ora, ini mai kweti. Ini mai mamungu bari wala mwana. Saka mwana kugara kwaita. Wairwara soko futi, waingorira kuita mbudzi, achingoita kuita mombe. Achiboti dzimwe dzenguva kana ari kufamba azoita 2 weeks. Achifamba achita akasudza kutoda kuti bhu achingoenda. Saka waingota zvinhu zvakasiyana siyana. Saka ini ndakatakura mwana ndikaenda naye. Chakati mwana afamba achirira semombe kana mbudzi. Chii? Handizivi saka ndakatakura mwana. Akutakuri kuisa kuna ndiri asi munotete. Aiyo. Ndiwe mai wacho. Ndiri mai wacho. Saka wako kutakurira kusiyira ndiani. Ndaikumbirawo kuti muone mafoto aya.
Waongotambura kusiyira ndiani? Waindisira. Kuzotakura kuzomusiya papato apekupedzisira. Panopedzisira nei? Wakasira mudzimai wangu muroora. Mwana uko wakatora makore akawanda wakazofane 14. Saka inini nekungadaremera nekungandikona zvandandikona pamwana ndikati gai ndichaindoone mwana Izwai mai. Sei musina kusiya kuna baba wemwana? ndakatomboenda kuna baba nemwana wacho. Sei musina kusiya ikoko? Because ndiye baba wemwana. Vazopedza kuti bhaenda zvandinozoona. Saka ubva wati uzosukuna baba wacho ndikandosiye kuno munhu. Iwe ndiwe mai wacho akabereka mwana. Wobva wati ndikandosiye kuno munhu. Iwe mai wacho kubereka ndiwe. Mwana unomangalira wakadzira mwana wakatecherera iwo kawandu wadhaka watorera wakatora Mwana akazotofa aka mwana kuzoshaika ndandinawo. Ndaenda naye. Ndaenda naye. Saka inini mai wani ndikuti kana mwana akazoshaika ainewe akazovigwa sei usiku. Mwana kufa kwakaita ndakasiya ariko kumochari kwangu. Anachitokera Wakasiya kumochari kwangu. uchita story nani? Ndakabva ndatongora sinzi zvinhu zvagara zviri mundoni. Unoenda kosiya mwana kumochari. Wobvaenda kumba kwako. Okutorara hope. Andi wozoya pakati pakapo mwana wakawigwa sei. Kusiya mwana kumochari kwadandakaita kuti tione kuwirirana isusu kuti mwana ndosapika zvakamusiya kumochari akazovigwa sei usiku iwe pakaenda kumochari. mwana handina kana kungoudzwa handitozviziva. Iwewe handi wakamusiya kumochari. Saka iwe wakazodzoka kumochari kubvira kuti mwana wangu ari wakazi mwana ari. Ndopatakazoendeswa kumapurisa kuti tiende kutarisa kuti munhu akatora mwana ndiani. Batika iwe wakazoenda after how long? Iko kwacho Mochari. Mochari mwana wakatorwa ndokuka after 3 days chaizo. After 3 days. Iwe pa 3 days unongoenda kunombozoruda kuti mwana. Kufa kwaita mwanaka ini ndikazoenda kozve kuhospital kwacho. Ndo pane nyaya yacho. Nyaya iri pekuti mwana wakatosiya amochari. Atofa kare. Obva waita 3 days usina kuchikafu. Kana kuti usina kumborongana anyone. Kuti muchaita sei nemwana iyi. Izvo akazopa zvazvo kuti mwana atorwa afa. Mwana atorwa audwa kubva wadini. Takauya kuzoti mwana kuzosvikira mwana kuzonga agogara ari kuhospital nyaya ndaya kwasabvukari. Ona imweni musati kuzivisane basi ishu makauya mangara kuti mwana wanyu wakaigwa musipo. Ndakatombomuya ndichitaura kuti mwana wangu ari kurwara achiri muhospital macho. Kumangarirani mangamangarirani kuti mwana ari kuhospitari. Wakorumangarira ndiani? Haifanira take care of that child at hospital. Ndosaka dandakuenda zvini ndichinobata mwana wangu kusvikira azongopfuura. Musazvikomuketere upenyu. Musazvikomuketere upenyu kana kuzvichita shed of responsibility yenyu kupa munhu asina nazvo. Wabara mwana wako iwe. Wabara mwana wako iwe. You expect someone else to look after your child. People can only come in to assist you. Kanotambudzika. Not kuita responsibility kunichengeta iwe. Hanzvadzi yemurume wako iwewe. Mwana wako hasoenza ave hanzvadzi yemurume wako. Mwana wako iwe ndewako nemurume wako. Tichezi. Mwana wako akazi murume wanga anomba kunyoro tiri 2. Hamboingudziwa navatete nevana mukomo. I2 wakabarwa pababa muchete namai muchete. Saka iwewe ndikareje kuti unoti mwana wako chaichai wazvara iwe nemurume wako. Woenda kusiya mumochari. Wohwaina. Kozodzoka after 3 days. Kozvika kuti mwana wako toona okay atowati tete. Wora tete makatorere mwana wako.
nhasi unowauti ndine hembe dzemwana wangu, hembe dzemwana wangu hatichazondoita sei nadzo, ndinoda kudziendesa kuna tete nekuti ndowakauda mwana ndisi mwana tete adii mwana wako iwe hembe dzemwana wako ina kutofeki tete unofanira kutoza hembe dzekumba kwake kunza kumba kwako kuti uone chekuita nehembe dzemwana wako wotsvaka murume wako wodii hembe kugara zvinhu zvazviri kuita nekuti kana ndine umwe mwana wekutanga wakafa zvimushamo kana kuora chawakatogadzira zvawandorwega wekutanga wakasheka akasheka nechii iyo wekutanga wacho yakafanei wakandoita kakuzvimba dumu afa udaura madii patavigana ndichiri kuvamusha kwacho vakawiga asi handisini ndakagarira umai dati vakawiga mese wabona ende mai gauzo aunonogarira ini handina kupiwa mukana wekugarira mvuri wakagarira ndiweka ai iwe kana uri direct mai vemwana handi unoita mai vemvuri wanga waripo wacho wakawabvisa aiwa ivi mina mvuri inagara riri pamina natete nehama dzemurume dambudziko chinotovarumo hama dzemurume dzizopengeka kana hama yavo yafa iye yamagariro amunoita mese mutiro wake ukazwa hama dzavo dzoti musi wafa hama yavo woti hatinoda kuona vana venyu it means pane something chachiri kuitika vanhu vachiri wapenywa ende vanhu vanenge vachiona asi vachiona inyaya kuti haukwanisi kuti wadii wataure kana kuenda kubatsira but vanenge vachidii vanenge vachiona taswai musino pahama yavo vachizoti ai vachamani yedu hama ndiyo yafa ibva hako because you can't tell me every time panofa mwana wako hama dzemurume dzinokudzika murume wako achiti ipa wakadzimba pamwana wekutanga ambozivi onai mai musakompliketire baba wenyu makada kuroorwa saka chizi ndinofira wana wangu imi makaramba you went away mwana akaigwa you never care uchizoita concern apedza kuigwa kuti iko it's meaningless azvinazvo zvinotaura ndini mai wemwana muita stende nechichuna chemwana wenyu kusvika apedza kuigwa urezvo vakamisa umuchari wamamufunwa ndiachaya achitora mwana achizoigadia because mamusiya umuchari 3 days ka mwana ngo umuchari wamamufunga kuti ndiachaya kutora mwana umuchari achizoiga ndiani ini ndandikufungidzira nyaya yekuti tinenge tizoigara chepamwe maizoiga pamwe chete iwewe wanga wangoendepi wozorufuka panomuiti ndandagara ndisingaaa izwa shawa mwana wafa ati mwana mamaisa umuchari uripo ati mariro yemwana ngachemerwako ndikoifana kunga utienda kune mariro yemwana ndikoifana kunga uri kuoneka uri saka iwose wakabva kune mariro ende baba mukuru watauri apa ndiye murume wako ndebaba mukuru wemwana ukadai paine hondo nachira uine baba mukuru kuti ambai ndodini nemwana ndaienda saka kwenda naigiro endawo nemwana wachinditiza pamushapo wachindisiya ndiro tichitogara manext ndakaenda kakawanda ndichitoita masombo mairi dambudziko izvo waikutiza uona pari nyaya izvo waikutiza uchiogara manext door saka chakazokupa simba inochiosiya mwana ipo pane vanhu vari kutiza ungadai nanasi mwana ari kumoja ndanomboseka musinzi vari kuramba kuti ndisaige mwana iwewe unozoti wazvawo haunobvira umutambiri ndikaenda kumba kwavo ndinogara manext door ndinoiya chikafu manext door asi uchitora mwana wako ari kurwara iwe kunosiya ipoa ndizvo kuenda nemwana ndainyatsoenda wanyatsotambira ini ndiri kuti wozopedza ndosara futi ndega mwana haurasi mai haurasi mwana wako nekuti arwara
kuti baba wandiramba, mhosva yababa yoiswa pamwana. Mwana, mwana. Murume, murume. Baba, baba. Ndomusiyana wacho. Kana warambana nababa wemwana, hazviri kuti waramba mwana. Musashandise wana sematools ekufikisa wana baba. Kana kuchinge maramba. Torai the correct steps to muchengete wana wenyu zvakanaka. Baba kana aenda siyana naye. There is always life after divorce. There is always life after divorce. Asi zvekuti there is life after death ndimwari ungoziva. Isusu hatidini tiri kuchemera nekuponderera pasi tichiti haedha midhuri kuti tida kuzoita upenyu tafa panyika panapa. Asi kwatiri kuenda mai hatiri kuziva basi. Ungoziva ndimwari basi. Kuti uri kupondera zviri kuereka kuti upondera mahara. Saka kwatinogara panapa ngatinatse kuitira kuti kwatinoenda futi kunaka. Ngatisanyepere kuyera pasi pano tisingayeri. Madhuku aya anopfekwa akapfeka madhuku anopfeka navanhu vanoyera anoshamwari. Mazuva mai madhuku machena anopfekwa navanhu vakachena mwoyo. Haungati wakapfeka dhuku rewhite woenda kodhamba mwana kuti afe, leaving the child to die. Wapedza wofamba wakapfeka dhuku rewhite. Denga racho ramunoda kukwira, hamusi kuenda denga rekudenga kukwira, kuenda denga rekudzika basi. Mazuva mai wamwe vari kugadzira denga rekuenda kupi musoro, asi muri kugadzira denga rekunyura pasi sinonzi seharati. Hakuna hasakambona a senseless mother like you, an insensitive mother like you. Mai anoenda kudhamba mwana wake wakaita naye mazaka kodhambira umwe munhu kuti ngaafe ari mwako wako ndikuti wagwarisa awiga kuti wamuigirei chada kumirira usipo kana wakwanisa kumusiya kumochari for 3 days usingambosvikeyo tozokumirira nhasi wakuti ndine hembe dzemwana ndodziise mwana wako mwana ngozi yemwana yakashata. Kana paine vanonzi vanoneswa nengozi dzana mai wavo, ivi mai munoneswa nengozi yemwana wenyu. Hakuna zvakadaro, hakuna. Musoro ichangana baba avo vari kuona here zvakakazanzwa nemwana wavo akabera tsaudze baba vari kuona here pakakananiswa nemwana wavo, because hembe idzodzo dzichavanetsa kumusha mavo wakaramba wainadzo. Hembe idzodzo ndiye mwana ari mumusha mavo. Hembe idzodzo ndiye mwana ari mumusha mavo. Inosaka kuti apa chiposiyana nezvekunetsana zvezuva rino. Gare pasi musolve this issue tete. Kwasha. Baku na torai mwina wimbo auya. Joni wokuti kuona wakanda kuzowa torawa wako. Wari kutinetsa wakawanda uri Joni. Wari kuenda uri kushamisira. Asi udzoka wakushamisira. Uruzwa wachibuda munhu nechimabhegi takuda eJobe eta buda wakuza boda wachienda asi tiri kuzoshupika kuwatora wakawanda wavo kuti wawige kumusha handoni chinoshamisa neJobe bamwana ariwo nina wenyu wavo. Call that young brother of yours away. Akadzise nyaya dzake. Ngauye aende baba wacho namai wacho taure pagwari mwana takashaisha. Takaukanganisira mwana wedu.
hatina kunga tiriko pati kwakadii kwakawikwa tauya tine dzimwe hembe dzako dzakasara dzatinadzo nechii dzatakaita mukanganisa mberi taunza hembe mochera munguva imomo moisa hembe dzimwana mugwara remwana here because mwana paakafa gwara rake makazombosvikapo mwana paakawigwa pagwara rake makazombosvikapo here autorizivi asi mukumira uchindimba yawo Seguro. Batsirai mana. Batsirai mana. Batsirai mana. Mari kugara ndakataura zvakawanda. Inini mari kwandiri is meaningless. Chinhu chinonzi mari to me is meaningless. To me mari is meaningless. That's why ukaona munhu akatouya achindinoda $5 ndina I give. Kana ndisina handina. Why? Because the moment I don't think about it, ndikamuka ndisipo nhasi pano. What happens to my money? Inosara ichihiwa musi wacho wanotenga makasto yowafa. Madero wacho wanotenga makasto nemasikadi nerice nechicken wachidya. Nemazambezi wachidya. Asi iwe waita sechi. Iwe waenda wafa. Munozwa mai? Musi wandinofa, the best that the hama dzangu can do for me kundipfekedza sutu nemasocks. No boots. Kundipfekedza sutu nemasocks. That's the best they can do. Dora chairo mukofini mangu waisi Dora harimopindi mukofini mangu Dora. Wanosara nano. Saka chandinoichengetera mari yacho ndichadza kubatsira ari nakubatsirwa nemari yacho chii? If I cannot assist munhu ndiri mupenyu nemari yangu yandinofanira kubatsira nayo chii? It's meaningless to me. Muzwa mai? Mari ndinoenda maningi. Asi ndikuti kana ndinayo kangaibatsira ndinofanira kubatsirwa nemari iyo. Because the moment you think kuti icho zvinhu zvakoka. Where is he? Akatomumwa akatopera. As where is his money? There are some people enjoying his money. As pakaenda wakaita sei? Yanga iri mubhegi. Chawakamhanya vanhu kuenda kochinja masignetori. Kuti waoneka hire kakanaka. After 2 days, you guys takahaya matende nestage paruvwa kudhara tinakobhadhara mari iyoyo haisati yabhadharwa yestage nematende nePA system zvatakahaya paruvwa dai taita fast kuti tichidye masignetori so that tikwanise kushandisa mari iyoyo. Makutoona kuti vaenda kobhadhara mari yangu PA system nestage. Zvamakaita kuenjoya musi wendafa kutapirwa nemari yangu. Saka mari haina value. Ugei pasi panapa. Musi waunoenda ndipo unoona kuti haibatsiri mari. Queen Elizabeth paakafa haana kuenda kana nepaundi kana 1. Wakandira nedrezi rake asina nebhutsu. Asi aigara netumapesi kegirini kebhuruu keyero keredhi kechii kaigara kakara achichicha kakamecha nehedi nechii. As all those things wakasiya zvakadhurika kuna ndasikambosombopfeki kahedi warutokapfeka ende wakapfeka kunomazike you can't even tell kahedi kandakapfeka kakari kaQueen Elizabeth. Iwe chako kundopfeka asi Queen akakashandira kanika kakachengeta kakakoshesa wakaenda saana kuenda nako. Muzi wako madazmutora mapedza kutora mapikicha enyu amatora mapikicha enyu zvese zvomutora maita mari yenyu and enjoy the money. And enjoy the money because pauri kuenda pamwe hapana izvinoziva kuti makatsvuka pamwe
But after 5 days, you are waiting. Don't mind. Makatsuka bambo dai, munofamba ndima yero kone mutaura ikunetsa kutaura. But ukangochifunga chete kuti after 5 days, ndinge ndaa white, ndiri ndega pasa, with nothing in the pocket. Wangu munhu wekuyewa, ndo kana zviriko zvokuti unongochiona uri wafa. Ndo kana zviriko kuti kana wafa unoona zviri kuti kana wapenyu. Wakungosvika misodzi. Dai ndakaziva mari yangu iye, dai ndakasiya ndapa John na Terry. Wari kutarama upenyu hudinayo. Asi chekuita unongoziva. Pese pamunoya kumana ipi, hapana kana kamundura nendishi, 100% drink. $100, hapana. But coming here since last year. But you're making money. You don't think about me, you think about your money. Think about yourself. You are valuing money. We are whatever. Those are the ways. But what matters is your kid, not money. Muzome. Chawakakurisa mauri mwana wakabara. Ari very important. Mari haibatsiri. Because muchaenda musina, makauya musina. Muzome. Pambai badala wa school fees, mamusina kuti school fees yachirube. Wamwa kuti kutsvagira school fees. Makazotanga kuiziya kuti kune kunotsvagwa mari mapedza school. The same place kune mwana wenyu. Pamuri kumuzvara amuzvi mari yepolitiki kubvepi pamba yekubvepi nechi. There's someone sourcing for all these things. Achazozviziva akuda kuitisawo wake mapamba. Pachatanga kutsvagwa. Saka imi munoshandiswa kuti makatadza kukoshesa mwana wenyu nekukoshesa my emotions. Makakoshesa my emotions kudarika mwana wenyu kuti ndakuafixa nekuti nini wangu wasingandidi ngawachengete chimwana chawo. Hachisi chimwana chawo, chimwana chenyu. Nawo chimwana chiya chadzoka. Chakuti mai hembe dzangu muchaite nadzo. Ndopana. Iye hapo, but muri kunetsana nehembe dzake dzemachiremba dzebwete. Iye hapo. Wakaenda wakatozorora useka izvo. Kuti maiti makangwara. Maiti amuwi kugwara. Muchaunzwa nehembe. Ndodzakukunza ipakugwara. Can't tell me kuti mai mwana akafa. How many years ago? 1 year. 1 year. Mana, but my has to go for man. Even you have 5 days. Even you have 5 days, there were 2 hours. Mana wakazvara iwe. Mena kumbirana. Mana vakamusiya sei. Kana makwasa kusiya mwana arwara. Kutsatsa kuenda nasabhutsa kana usakwenda nasabhutsa. Ukakwenda makuwa kuti ndakuona gwari mwana wako mwana wangu ndaweni ndawa. Tombora kutsve. Wobva wadzoka kumba kwako, hauna munhu wataura naye. Wanga noruswera makuwa mochochemo mai wewe ndakuziva kuti warume warundisema kana mari iri kutenza kubata ari yega makuwa. Pane makambozva kaenda kudai. Arikwe Kanda mukaoneka muri pagore mwana wenyu anomudzinga. Anomudzinga ndiani? Anomudzinga ndiani? Pagware mwana wako anoenda kuti bhapo ndiani? Muzombe musakoshese mari. Muzombe vanhu vakawanda vari kuUK akaenda achifamba asarudzoka safari. Wari kuenda kumutora kuUK afira kuUK. Vanhu vari kubva kuno ndo vari kumutora kusvika kuwika kunja. Wasina mari wobva kuti akomana chekuti hatina tichatumira mukoma John ari wani pisai mamakanda musii. Vanhu ungana zvitikuona mazuva ano mafuneral ari kuitwa mazuva ano. Maunganiro yatakaita munomu ifuneral iri kupi iri kuUK. TV iri kwapo ingobhimwa live. Tatopedza ndizvozvo. Waenda John waenda. Close chapter.
asi ndiri kuti mai zvinhu zvendiri kutaura zvese izvi it's a lesson to everyone. Zvepasi pano ngezvepasi pavi, kudenga hatiendi nechii. Ungagara uine 10,000 mumawallet, 100,000, 60,000, as long as isingashandi pasi pano, kudenga hauendi nayo. Inosara ichidiwa ndiwari pasi pano. Saka uri mupenyu uri panapa, learn to help those in need. Uchiri pano. Mwari kudenga ndoti wakamboita something. Buya kudu. Mazwe. Chienda isekuru. Baba mkuru. Tete. Chimbosiyana nezvese zvenyu zvamamuita izvo. Chemai mwana. Endai nemai avo. Munini akazosvika iri pagore mwana. Wakasvika. Asi chimudaidzai auye. Mugare pasi mune muina weitete kunyanza dzenyu. Imi sekuru namai mamashwirana zvinokuita kuti endese mwana muguta sei. Ndikuti this thing should take closed chain. Pasina izvozvo saka daro chete. Enyi baba fana achashungurudzwa nemwana iye. Saka zvere vati vanonga vakuda kutanga zvotondipanzira zvipani gore rangu remwana rawakagadzira ndisikazivi kuti Wanogadzira gore rangu? Wakagadzira gore remwana wangu wekutanga ndisikambozvizivi. Rekutanga rakagadzirwa, baba uchagari? Angari. Ndiye akagadzira gore mwana. Ndiye. Saka munhu ane nyaya usati kutaura mbuya. Mbuya, if you wait for people to come to you, they will not come to you. Makatiza pamushape munhu. Go to them. Go to them. Enda ikoko mbuya. Mukaita chiramwa mbuya. Zvikwereti zvenyu newana wenyu wakafa zvinoramba zvikura. Izvozvo mane chimwe chikwereti chekuti gore rangu mai rakagadzirwa musipo. Imhosva yenyu. Uchazopindurana naye. Akubvunza kuti mariyo makadirasirei? Makadira mwirei mari? Sekuru, is very simple. Do not do that. No. Now I think this is the second term of 8th term. Because guys are going kuramba na kuonwa ili anapera kupenyu ba. Urwa. Kana marambana. Asa mnorambana ne wana uko marambane wana ba. Wana walipo. Zvimaichengeta. But muchengeta the last day yake upenyu muna pasipano. Mushaiwa ipo akusii. Abuya Israeli story hapo. Kana mtu adamzuri kuti muta kutupa mukasvika pale zvinoitwa kwa munhu. Ibiwe musati masvika mufika mafungo ari kuda kusvika. Kumba ende kwa sababu mwiri wa sababu ndira kusvika kumusha uko. Ndira kuona kwa rimwe. Sababu muenda nini? Kana kuti sababu asipo ende kumapurisa. Mapurisa anokubatsirai kusvika kuti musvika muone gore mwana wenyu. Mugadzira gore mwana wenyu. Mutaura zvichemo zvenyu mwana muri pagowa ipapo. Wakaroorwa ere mai? Wakabvisa ere mari? Ndiyo nyaya tati kutaura nezvayaziya paizvaiyo mari. Aiwa. Saka uyu anga akumba. Kagare kagatwa kachita wana vari 2. Kune chakamboya. Akaboya ndizvo kakambichana ikako pakatambira takaendesa wakarohwa. No, kutaura kwenyu hanzi kwakanaka kuti wakarohwa yakanaka. Kutambira kwatakaita kuziva kuti mwana wakarohwa. Saka ndiri kuti zvino pachadze mwana iti woti wanga akumba kwangu akaroora nakaosiyana. Mwana uyu mukunda uri kumba kwangu. Izvo zvakarohwa ere? Asi. Ndimugara naye. Ndiri kugara naye. Chimubatsirai kuti musvike kumuite zvekuitwa muitwa zvewana chete. Asi kuti endai mumudzosere kuti rohwa kana wasangana naye wasangana naye. Imi muchiendai mugadzise nyaya dzewana. Asi pachiwano chichauyawo wasungisa kwangu wenyu. Kutamwisa kwakaita nguva yemwana wenyu. Ndimunobvumira ino. Satanokana newafa. Asi imi mune complain watezvarara kwa kwangu wenyu.
wakagara nevana mukunda wenyu for so many years vasina kuroora. Chiwano icho chinovapa chiripo ini kutofuka kutotanga kuti kurohwa kwakaita mwana wangu ka paakabvisiwa mari yekutanga yacho kubva ipapo kana mupambo chiti kakasangana naye ndimusi akazotomuona kamwe kana nawo kana ionawo tasikandofambidzana zvekuti inoita sabongo saka nhasi unoti kuti ka zvino pfungwa yako yanga iri kuti manje mbasha dziri kumba kwangu kuti mwana wangu aina uyu ari kugara neuyu echienda kumahospital echitengera kana mbasha ndiye maizvo ainotengera handimba ndimachitotengera kana ati kuti inini sekuti uyu wanga ari mwana wangu kana kuti regai titore mbasha dzayo tiendese kumba kwake nekuti tigare kumba kwangu inini mwana anga akarohwa saka ndizogara kumba kwangu handiri kuona zvisingaiti zvakachipa zvakanzisika imi mishitorai naye nemwana wenyu wana tete mazuva chiendai sekuru kuya rechi baba mukuru nemudzima wenyu mugara pasi muhamaronga mawirirana zvamawirirana hembe dzekutosei dzemwana because the student said that because of the hembe dzekutotonera kuchi social welfare asi inini I wouldn't like that munoenda pakuva remwana kana dzadzisina munhu hembe dzinofanira kunga dziti dzese musowa wamwana nezvinhu zvake asi now still guva remwana it can still be done guva remwana zvamawirirana izvozvo zvomudii kuti musaremedzi awa sekuru imi musaremedzi kuti tete because vanhu vari kuremedzwa handiwo muri kuremedza the wrong people umwe ari kudhakudari wariwa mujoro yake yarosaka asi ari kuremedza tete uyo ano dzake dzari kutamba ari kuremedza sekuru ngasadaro endai moite mozotipa ripoti kuti pasvika kana masangana nepamota panokuita zvakanodzoka moitaura tobatsira chakuda ndo kunga zviri inini handiri kuremerwa kugara nepakiti mwana aiwa tinopedza sekunso tinokubatsirai sekuru imi sekuru apaine zvinofungwa kuti zvikafu hazvinoonera kuti munongoya tokubatsirai tokubatsirai sekuru Dojipondora tete Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojipondora tete